Muprofita mukuru anozikana nekuprofita vanhu zvakasiyana siyana. Ukuprofita kufa kwa AKA weku South Africa, ukuprofita kufa kwa George Chigova, ukuprofita zvakawanda zvichingoitika. Nhasi auya ari kutaura achipindura nyaya zvamaimuita panapa muma comment section mimi nevanhu muchingocomplaina. Ari kutaura nyaya achiti fools really think God will punish me for my latest stance of supporting my nation in prayer. Hanzi mapenzi ari kufungidzira kuti Mwari vachandipanisha nekuti ndakasapota nyika yangu pamunamato. Ndobva aenderera mberi akati relax, Mwari havasi tsano vako. Zimbabwe shall work zvekutodaro. Let's support national leaders, local government, community leaders towards a sustainable country. Ndo mashoko abva kuna vaobey tichafa mukana here avo vanozikanwa nembiri yekuprofita kufa kwevanhu zvichiwanzoitika. Asi inini ndakatarisa nyaya iyi semurovi wenyaya kana kuti mufuoni wenyaya. Ndiri kuona kuti this man munhu wekuti akanyanyisa kugara kunze kwenyika zvakanyanya sevazhinjiwo sesu zvatinoita kwatiri kunoku. So chinoitika ndechekuti munhu wese anenge agara kunze kwenyika anenge ane kushungurudzika kuti inini zvandiri kuita munyika muno maopportunities andiri kusangana nawo, dai ariwo maopportunities andiri kukwanisa kusangana nawo ndiri kunyika kwangu. Alright, ko ndikazofa vana vangu vachazosara vachiita sei? Vachazowanawo here maopportunities munyika yekwavo? Nekuti unongochiona futi tuvana twechidiki tuchisangana nemaopportunities. So panapa nyaya iri kuitika ndeyekuti munhu wekuti akangobvawo angori nebitterness dzake because akangobva angori munhu wekuti anogona akakura achingosapota opposition. Now chaakuitika ndechekudai so izvezvi akapinda muZimbabwe akavhura machurches ake akutanga kuparidza achinamata ari muZimbabwe. Ndakuona kunge akuita kakutya hurumende manje, saka akuita kakuisapota. Ndosaka kuti ngatichinda support ema leaders edu, but pamwe paaimboita izvi munhu wekuti aitotuka maprophets vamwe vakaita the likes of Passion Java akamboda chiti idichi akatouya comment section kwake akati hai bvapo kwanewo chinchi, you see. But madays wayo ndiri kuona kunge inyaya yekuti anga asati apinda muZimbabwe. But ukazopinda muZimbabwe ndiri kuona kuti vanhu vanozongorova iye inonzi if you can't beat them join them. Ndo maonera anguwo zvangu inini. But muri Zimbabwe ndangoya nenyaya panapa kuti ndisire kwamuri mundiudze kuti muri kuionawo sei nzira yakutanga kufambwa nemuprofita uyu.